kunamata, namata iwo munopa, munopa makomborero, iwayo makomborero, makomborero makuru, iwayo makomborero edinga. Ariku vanofunga kuti vanodiswa nemi, toimba haleluya, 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 imbayo haleluya, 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 yona haleluya, haleluya, oimba haleluya, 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 oimba haleluya, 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 haleluya. Hi, and welcome. Tinoti Mwari ave nemi, Mwari ave nemi, makadi, vana vaMwari, how are you? Wherever you are, wherever you're watching from. This is my left, and on my left, I've got a Facebook camera. And in the middle, this is the middle, I've got a YouTube camera. And on my right, this is my right, I've got a yo TikTok camera. So I'm broadcasting on 3 fronts. I am the producer, I am the moderator, I am also the script writer, and I'm also the presenter, and I'm also the smiler, I'm also the singer, I'm also everything. And please, if you want to join me, especially those who are on YouTube, even on Facebook, I think you can request to join if you want. On YouTube, you can request to join. On TikTok, you can request to join if you want to join in this talk. And we normally do not plan what we talk about, but zinongouya as the Spirit leads, Daidziwa nepi nyasha dzokunziwa navaishe. You know what? Let me start by saying, I want to believe whatever situation that you are in right now, it is what it is. And you need to learn to accept that situation as it is. And I am not saying here, do not hope or wish to the situation to be better. But I'm saying, try to accept situation yaunenge uri nekuti ndo zvairi. Iko zvinezvi kune vamwe varume kana vamwe vakadzi vakufunga kuti wakaita mistake yekupinda marriage yaari. Nekuda kwekuti akuona dzimwe mbenembe, akuona zvimwe zvigevenga zviriko kunzoko zvakuradzika sezvakanaka. Otadza kuziva kuti musi waati kune uyo waanaye nhasi uno ndinokuda, akanga akazadzwa narudo. Ukagamuchira izvozvo kuti situation yandiri nemudzimai wangu, situation yandiri nemurume wangu, iyoyo yakatinakira, zvina Mwari mukati. Kana uri mutendi, then uchaona kuti zvinhu zvinokurerukira. Chero pane vamwe izvozvi kutaura kuno kwandiri kuita, ari kureceiva news dzekuti hama yepedyo yashaya, a very close family member has died, a very, very close neighbor, a very close associate ashaya. I want to tell you,
ndo zvazvitori, ndo zvazviri. Yes, zvinorwadza, but if we learn to accept life as it comes and as it is, then it helps us to regulate our emotions much, much better. It helps the grieving process much, much better. Some will refuse to accept loss because in their heads and in their minds, avasikuda, they are so attached. We are so attached to the things that do not belong to us but to God. Unomboziva here mudikani kuti iwewe upenyu haunawo nhasi chaiye chaiye. Hausiriwe, you are not the author of your life. The book of Proverbs points it out. Isiso vanhu tinoronga, asi anoita kuti tsoka dzifambe kusvika kuchinhu ichocho ndiMwari. Men think, we plan, tinototi tichaenda kuguta rakati tigonoita zvakati nezvakati. Instead, we should be saying, if God allows us, if God permits it, we are going to go to such and such a city on such and such a day and spend a day there and do ABC, because it is God who makes things happen. I'm talking to those vakazvarwa patsva, vakagamuchira Jesu, vakagamuchira shoko, vanoziva kuti zvinhu zvivepo ndiMwari. In the beginning, there was the Word, and the Word was with God. And there is nothing that is upon the earth. There is nothing that is within the universe. Ndinotaura sekuita kunge earth isiri mu-universe. The earth is also part of the universe, because we are just floating like any other planet and star, including the moon and the sun. We are floating within the universe. But nekuda kuti we are grounded here ne gravity, tinozoona sekuita kunge tiri different from the universe. But actually, we are also a planet that is floating and going. Mwari akangoti tsubvu, akangotiregera. Maimbozviita here muchitambisa chihwiriri? You remember chihwiriri? Muchitambisa chihwiriri. Kana chikadambuka, chikaluza control, it just goes and vanishes. Ndo zvakaita nyika. Yakabatwa naMwari kuti irambe ichingotenderera iri painonzi axis. But if you look for an axis, uchaona kuti hapana paunoona pakabatirira nyika kuba kunzi ndo pairi kutenderera iri. It is just something. Saka tikazvigamuchira izvozvo nekuzviziva kuti ndo zvazviri, Mwari ndo vanoita kuti zvinhu zvive zvazviri, things will be easy. Chero kurambwa chaiko chaiko, uchaona kuti unogamuchira kurambwa nekuti hakuna chako. Iwe unofunga kuti okay, ndinombofamba mumastreets umu ndichiona zvangu mastreets, I mean pasocial media. Ndo ari kunzi mastreets mazuva ano, because ndo pari kuswera vamwe vanhu pamasocial media. Unombofamba mumastreets emusocial media, uchiona pano pane kagroup kevanhu, vakomana nevasikana, kana kuti varume nevadzimai vari kutsvaga, vari kutotsvaga vakadzi, vari kutotsvaga varume vekuti avarore pasocial media platforms, and vamwe vacho vari kuroorana pasocial media. But wozochiona manje, what surprises me is this came like a joke. Someone who was saying, murume wandinaye zvinezvi kuti andiwane ini nakandiwana pasocial media. Then andiwana akuti ndibve pasocial media, haachadi kundiona paTikTok, haachadi kuti ndiende paFacebook, haachadi kuti ndiende paTwitter, paX, haachadi kuti ndiende paInstagram. Inini but akandiwana ndiripo pasocial media. Inhau yekuti sometimes we think kana tawana munhu, we possess them, we own them, we want to control even their bank card, we want to control even their mobile phone, we want to control even zvaanopfeka, we want to control even zvaanodya nekunwa, we want to control even mafungiro nemaitiro ezvinhu. We want to control because we, in our heads, we create this delusion that they now belong to me.
iwe rega ndikutaurire, whether you paid roora remaruwa mbira 50, whether wakabhadhara danga renyati kana kuti wakabhadhara danga renzou kana rezvipembere, you do not have the right to control another human being. They are free and they have got the freedom. They have got the freedom to act responsibly in the manner and way that they want. Ukangozviziva izvozvo, ukagara wakazviziva, I can tell you, kana musiwa unonzi nemudzimai kana kuti nemurume, hai ndaneta in marriage, ndaneta. Wobvunza munhu kuti, but if I done anything wrong? What? No, you haven't done anything wrong. You are so loving and you are so kind, and you are a wonderful husband. You are a wonderful wife. You are a wonderful partner. You are a wonderful girlfriend. You are a wonderful boyfriend. But you know what? I'm just fed up. Ndaneta zvangu handichadi bainini zvokunge ndiri in a relationship. I just want to be all by myself. Unozvigamuchira. And let me tell you, it is happening in this modern world today. People are just walking out of marriages, walking out of relationships without leaving even a single letter, just like what other people do when they commit suicide. They don't leave even, they do not show a sign, they do not leave a suicide note, they just disappear. Or they just vanish into thin air. And kudotsvagwa nemapurisa pasi pemvura nepapi pese, kudotsvaga CCTV kuti akadii, zero, not seen, not found. It's as though they were abducted by aliens. It's happening in this world. Kana wakagamuchira, uri munhu akagamuchira kuti chinhu chese chiri pasi pano hachizi changu, chine muridzi wacho, you will be able to sit with it. You will be able to accept and say, God, if it is your will, so let it be done, not according to my will. When at that level of acceptance, I will tell you, they are really down with depression. They are really down with anxiety. They are really down with fear. They are really down with any other mental health conditions or very, very odd behaviors. They can get on with life. Sure, ungatadzire kudya sadza nekuti warambwa. Munhu anotadza kudya nekuda kuti motikari yascratchwa. Motikari yangu yandakatenga nyowani marimwe zuro, ndaona yakascratchwa ende hapana kana asiya scratch note. Munhu otobongomora mhere, munhu otosuruwara zvekutotadza kutodya. Motikari nyowani yabondera, yaita right off, munhu otoita BP. Izvozvo, it's a sign yekuti we are not accepting of reality as it is. If you teach yourself from an early age, unfortunately, these are not things that we are taught as we grow, which is very important for parents. Very important for those who want to be parents, to always teach your children from an early stage these basic things about life. Teach your children the fact that life is suffering. Teach them and explain it in very simple terms as they are growing, that, you know what, it is not always when you get what you want, it is not always when you get something that it will satisfy every nook and crook of your body and mind. Tell them that it is not always that this life will treat you well. Sometimes you will find in the morning a truckload of shit, dumped at your doorstep. Children need to know about that. Children need to know that you have got emotions. You can become angry, but you control your anger.
You can become sad, but you control your sadness. You can become anxious, but you control your anxiety. You can become broke, but work hard to earn. You can sleep on an empty stomach. You can fast. You can also help strangers when you are going about business with your kids out there on the streets. They need to learn by seeing you doing these acts of kindness, this, going through suffering, and that's how they will learn that pasi panapa panorwadziwa. Vana vanofanira kudzidza vachikura kuti nyaya yekuti no, kurambirwa, kunzi no, it is something that is possible and it happens, and it is not always when we ask from our parents that we will be given. Sometimes parents will say no, and when they say no, it is okay, and they have got a promise to say ndakunima iye zvinezvi but ndichakupa mangwana, ndichakupa kuswera mangwana, ndichakupa gore rinouya, and they must accept that, and they learn that as they grow. Kubvira ari pamukaka kuti akachema nywerere mwana abva ngonzi mupe mukaka, baba naamai mugotopongozhana, mugonetsana. Ndakatomboona baba naamai wakuda kunetsana mumba. Nai mwana abvira kutara achichema, hamusi kumuona here? Baba wakutosimudza, wakutokwidza izwi, kukwidzira amai. Mai wakuti ai kaka, ko imimi mamunzwa achichema kudhara, maitei nai baba? Atooma shoko aya. Iye mwana wacho otobva anyarara manje, akuteerera kuti chii chiri kuitika panapa. Baba naamai wakwidzirana mazwi panapa. What is happening? What are you teaching your kid? Mwana anochema. Kuchema munomboziziva here? Vana amai vakomana nevasikana vachada kuzoita vana pano, kana kuti vane vana vacheche. Kune vana baba nevamwe vana amai vanosvika pakurova rusava chairwo, vanosvika pakurova kana kusheka. Never shake your child nekuda kuti ari kunetsa, ari kuchema. Ukanzwa wakuita hasha uri sababa kana amai uri kuchengeta mwana, musiye mwana iye akarara pari safe muroom, wopfiga door, wobuda panze, wombonoita 5 minutes uchifema zvakanaka, taking in deep breaths, grounding yourself, nekuti hakuna mwana akafa nekuchema. Asi kune vana vakawanda vakafa nekuti vakarohwa nevabereki vavo. Kune vana vakafa kana kuti iye zvinezvi vanosafa cognitive dysfunction nekuda kuti mubereki wavo aisheka mwana nekuda kuti kanochema stereki, kanongochema stereki achisheka mwana, and then nekuda kuti vana misoro yavo ichiri tenda, maneki ichiri tenda, they ended up damaging their children. So never shake your child, never beat up your child. Mwana anodzidziswa achiri mudiki kuti haisi nguva yese yaunongoti ukati chikwerere tobva takupa samu mukanwa, ukangoti ndiri kuda chakati tobva takupa. They need to learn to accept no as an answer. Masinzwa? Kupongoshana kwababa naamai mudzimba. I've done a video. If you check one of my videos on YouTube, on Facebook, I've done a video on violence against each other. Baba naamai mumba. Vana mwana arimo. Mwana kubvira achiri mudumbu, from the time they are conceived, they become aware. You know, some people might say, Evangelist, what do you mean? How can something that has just been conceived today be aware? Let me tell you. Munhu akagara aripo nekuti Mwari akagara aripo. Pabati baba. Munhu akagara aripo nekuti Mwari akagara aripo. So mweya yedu iripo kare. Mweya hauchembere, mweya hausi mucheche. Mweya wakatokura kare, utoripo. Chiriko chiri mucheche, inyama. Ndo inogadzirwa semufananidzo mudumbu raamai. Kana yagadzirwa semufananidzo mudumbu raamai, musi unongoita conceive, the spirit
is aware of what is happening. But unfortunately, the brain is not the spirit. The body is not the spirit. But what happens is the brain is shaped by what the spirit hears or experiences. And also the body, this flesh, is also shaped by what the spirit hears and experiences. And together, the brain, the body, and the spirit make what is called a human being. And mozoona vamwe vanhu vano handiti munozviziva, makambozviona kana makambozvicherechedza. Bofu rikaroora bofu, havazvari mwana bofu, vanozvara mwana anoona. A blind person marries a blind person, they will be a child anoona. Izvo zvinofanira kudzidzisa kuti iyi nyama iyi yakatosiyana. The spirit can choose to be what it wants because it belongs to God. It is always with God. What am I trying to talk about here? I'm just trying to talk about nyaya yekuti vabereki vanopongozhana, vabereki vanorovana, vabereki vanotukana, vabereki vanotaura mashoko makuhwa, vana vakateerera. You are not doing your child, you are not doing your children any good. Kubva achiri mudumbu, pane kamwe kamwana kanotonzi aka katitore kacheche, so kana pakutaurwa makuhwa unobva kaona kabva kati zii kuita kunge kari kunzwa. Kari kutonzwa, kari kuzviziva, nekuti kakabvirira kunzwa makuhwa amai, makuhwa ababa, kakabvirira kunzwa kupopota kwababa. Pane kamwana kanotongozvarwa, munoona tumwe tunozvarwa twakapfumbata chibhakera chekunyatsoratidza kuti ichi hachisi chibhakera chekuti ndangozvarwa maoko akadai. Ichi chibhakera chekunyatsotaura kuti kakatotsamwendi. Kana ukatarisa facial expression, kamwana kachiri kachechi kari kutozvarwa kaine facial expression yehasha, yeannoyance. What is annoying mwana mudiki? It is because vakakura 9 months mudumbu vachingonzwa hondo. We are going to have a big problem yevana vari kuzvarirwa mumawar zones. Vari kungoti hatingaregere kuita vana nekuti kune hondo, but vane nhamo vana vari kuzvarwa munguva yehondo, nekuda kwekuti their interpretation of life, the interpretation of the world is going to be challenged. Vari kukura, imagine munhu ari kukura ari kuzvarwa, akazvarirwa kuLebanon, mwana akazvarirwa kuGaza, mwana ari kuzvarirwa muIsrael, mwana ari kuzvarirwa muSudan, mwana ari kuzvarirwa muDRC, mwana ari kuzvarirwa kuYemen, mwana ari kuzvarirwa kuMyanmar. Just think kuti vari kumbo, how do they process what is happening? Most of them, while vachitori mudumbu, vatiwo kusuffer from post-traumatic stress disorder. Paanozozvarwa, it will be worse. Saka kana mwana akazvarirwa masituation maconditions akadaro, sure, teererai munzwe. Mungafunga kuti ndiri kutaura zvinhu zvekumugodzi matsuro. Ndoda kuti mumbotarisa muraini menyu, mune vabereki vamunoziva imimi, vaigara vachirovana vachitukana pamba, vachimhanyisana zvikusiri zvekutamba. Tarisai vana vavo. Tarisai vana vavo nhasi ndati. Tarisai, use your neighbors waunoziva vari violent, vari aggressive, vari abusive, zvidhakwa, zvigevenga. Look at their children. Uchaona kuti a huge percentage yevana ivavo, the outcomes yeupenyu hwavo from education kusvikira vava kumabasa ukuku, pane madzurutandi. Pane madzurutandi. Kana unge usingazvizive, this is a moment, a light bulb moment for you, yekuziva kuti it is very important baba naamai kukwadzana. Kana mukatotadza kuwirirana, mukange paine zviripo, musatukane, musarovane, vana vakateerera, vana vachiona, musaite makuhwa, vana vachinzwa, vana vakateerera. Toranai aside. Mungatotorane muenda kusango kuti mai mwana handiti munotsvaga huni.
vana munosara zvenyu mutiramba pano muenda kunotsvaga huni maakuseri kwechikomo kwako muchitanga kuti rights mai mwana nyaya yatainga kunoukako ndeyekuti tida kumboshaudhana but muchimboshaudhiraneiko why there is no room why would it is a failed parenthood please ndati cherechedzai hunhu hwako iwewe kuti hunhu hwako wakahuwanepi hunhu hwako your behavior yaunoexhibita today wakaiwana kupi uchaona kuti 95% of it wakaiwana kwawakabarirwa kwawakarerwa kwawakachengetwa the way you were brought up but we should not as adults now when we even when we are 7 12 years 13 14 15 16 17 as we grow up we need to start reimagining reprocessing kuti ininika ndakazvarwa ndiri mumusha muna baba naamai vanotukana ini handizodi kuita mudzimai wandinotukana naye vana vangu vachinzwa ndinoda kuti vana vangu vakure vachiziva kuti kana paine kusawirirana baba naamai munogara pasi muchitaurirana muchinzwisana kana mwana akakanganisa anotorwa ogarwa naye pasi oratidzwa paakanganisa nezvaakanganisa zvacho ozopiwa murango wake ende murango unopiwa mwana is always through love show them that you love them I've given an example before yekuti unoona mwana akadonedza cup you buy a very beautiful cup and mwana oidonedza wonyatsonzwa kuti kapu yangu yadonha ndainzwa kukicheni uko ndiyo chete I will tell you a good parent an ideal parent an exemplary parent anobvunza welfare yemwana hey ndanzwa chinhu chapwanyika ukoko are you okay ndanzwa chinhu chapwanyika are you okay even when you go there to check you are going there to check first the welfare of your child not the welfare of the cup but the welfare of the child and uri kudzidzisa mwana kuti ari more important than cup inoputsika nekuti cup inoputsika ndakambotaura kune vamwe ndikati inini how I deal with loss how I deal with when I lose something dear I've said before to people I have lost almost you think of any relationship under the earth I have experienced loss in that domain and I have managed to move on with life with a smile I've managed to move on with life with positivity. I've managed to move on with life with hope. Why? Because I taught myself from a very, very early stage to say, for example, this cup, and beautiful, it doesn't matter how beautiful it is. I consider it broken already. It is broken. I consider it broken. And I accept that it is broken. Oh yes, I'm going to use it for the next 5 years, 10 years. But I've accepted that it is broken. Now, how does that help me manage loss and cope with grief? Is I am already prepared muupenyu hwangu for loss at all levels. It doesn't mean that it doesn't pain me, no. But I don't get into depression. because I have lost. Because I am hopeful. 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 Because I am h
and have accepted that that is exactly what happens in life. You lose. Those who are not ziva how to, encourage people, whatever addictions. And by the way, addictions can be in anything. So, ukangotaura nyaya yema-addictions, munhu anotanga kufunga drugs and alcohol. I think that's stereotyping. Addictions can be on anything. Kune vanhu vari addicted to their phones. Kune vanhu vari addicted to their children. Kune vanhu vari addicted to their work. Kune vanhu vari addicted to their car. Kune vanhu vari addicted kuma-drugs. Kune vanhu vari addicted to sex. Kune vanhu vari addicted to pornography. Kune vanhu vari addicted to anything. You can be addicted to coffee. You can be addicted to tea. You can be addicted to chocolate. You can be addicted. So when we are talking to people about addictions and being abstinent, you also teach them to prepare for relapse. You teach them to prepare for loss. You teach them to prepare for failure. Why is it important to teach them to prepare for failure? You are teaching them to accept the fact that one of the days they are going to relapse. Because things zvinoitika mukati meupenyu zvakasiyana siyana. Unogona kufunga kuti iwewe inini handi kuti kubata doro handichambobva ndakaribata futi. Kubata fodya handisambobva ndakamboibata futi. Kubata phone hayo handichambobva ndakamboibata futi. But panoitika something chinokudistressa to the extent that your body will go to its default setting. Yekutanga kuti, you used to feel really, really good one kamkombe. You used to feel really, really good white as your girlfriends. So you can find peace there. When on comfort eating, they get addicted to comfort eat because akangosurukirwa chete kunyangwe enge ambowe abstinent for 10 years, 20 years. Pakazoitika a significant event that causes them to feel so depressed. The mind is very quick to go to its default setting and say, Iwe, you used to eat a lot of chocolate and you felt better. Why can't you do that? It's going to boost your dopamine. It's going to boost your endorphins and you'll feel better. And before you know it, you've got 5 packets of chocolates already gone and you're feeling better. So you prepare them for that failure. And zvinodzidziswa vana kubvira vachiri vadiki. Unfortunately, we learned about these things quite late, but nguva ndeyaMwari. Nhasi tiri kuzvitaura, nhasi tiri kuzvikurukura, nhasi tiri kuzviexposa kuitira kuti iwe neni tikwanise kuchinja lifestyle. It's never too late. It is never too late to change. As long as you are still waking up and breathing, you still have the potential to change. Hope is there. Hope is there. My emotions head akafanana nemwana. People talk of emotion dysregulated or emotional dysregulation. I can't control my anger. I can't control my sadness. I can't control this. Emotions can be controlled by you because they are within you. You can control emotions so easily. You can control emotions so easily. Unless utori ne mental brain damage. Uine defect rakakurisa mukati memusoro wako. And my brain defects ari musoro yevanhu akasiyana siyana. Kune vamwe vanhu vari autistic, vane problem yekuprocessa information. Kune vamwe vanhu vane ADHD, vane problem yekuprocessa information musoro mavo, and so on. You'd understand somebody who is autistic, but you can teach someone who has got functioning autism kuti
unomdeala nema-emotions this way. It's about learning. It is about exposure. The same with ADHD. You can teach. Dambudziko redu nderekuti tinofunga kuti kana vanhu vaine ma-personality challenges vakajaidzwa, or they wanted to seek attention and therefore don't buy to that. They are seeking attention. For your own information, people who have got behavioral problems, including PTSD, they do not have the skill to seek attention. They don't know how to seek attention. The way they react, the way they behave is what the environment they have been brought up, or the environment that has shaped them, has taught them how to react. Kana mwana achingopiwa chinhu achema, unofunga kuti anoita sei? Kana achida chinhu mukati meupenyu hwake, chero kwaacharorwa, chero kwaacharoora, ona murume mukuru achichema. Why? Akajaira mukukudzwa kwake kuti ukasatochema hauna chaunowana. Haasiri kuzviita consciously, ari kuzviita subconsciously. It is the subconscious mind that is doing that. It's just like people who have suffered PTSD. Their behavior is no longer them who is controlling it. You've got to teach them to say, no. I can understand why when you hear this sound, you do not want to go out or you go and hide. But you need to learn to face these sounds slowly, and you expose them to that sound gradually until eventually they can be within sounds, and even where fireworks are happening and they don't run away. It doesn't mean the fear is gone. The fear is still there, but they now can stop and process the event correctly. They are not seeking attention. Kune vanhu vakauraya vana vachifunga kuti vanongoda kunetsa. Kune vanhu vakaramba vadzimai, kune vanhu vakaramba varume vachifunga kuti murume wacho anotongonetsa. Wotadza kunzwisisa kuti murume wangu is a veteran, mu-ex-combatant, mu-ex-soldier, mu-ex-police. Zvaakasangana nazvo kwaakanga achisevha zvakawanda. Saka reaction yake nemaitiro ezvinhu, unoziva masoja depending nekuti anga ari parengi ipi yemusoja, kana anga ari commanding officer, kana amucivilian, nekuti ndo kubasa kwake kwaakagara makore nemakore, kana anga ane makore akawanda, kubasa kwake ndiko kupa makomanzi. Saka chero kana ari mumba anongoda zvekukomanda. It reminds me, here I have shaped myself to some extent. Once a teacher, you are always a teacher. I used to have, my wife always reminding me that, you know what, you are no longer a teacher, because the way you are, expecting things to be done and the way you are talking to us is almost like we are in a classroom, or we are in a lecture theater. You are no longer a lecturer. You are now someone different. And yes, due to a lot of other stuff that I have done, sometimes unogona kufamba wakapfeka heti yekungovasesa, ukangoona tsinga dzinenge dzakabuda wakutofunga phlebotomy, kuti mana uyu munhu haanetse kutora ropa, nekuda kuti ndo zvawakaita se ndo zvirimo. You have got to now imagine if you can do that. Kumunhu akaseva muhondo, you have got to understand that sometimes my outbursts is as a result of how they are processing their information. We are talking about a lot of things here, vana vaMwari, kuitira kuti tizive kuti upenyu ndo zvaungori. Most important, learn to accept life as it is. Life is suffering. Jesu Kristo akatisira pfuma huru. Pfuma yatakasirwa naJesu Kristo
ndeyerudo. But at the center yerudo rwatakasiyirwa naJesu Kristu pane empathy and compassion. Tsitsi edzi dzamira dzoga pasenta perudo runoparidzwa naJesu pane empathy. Even when Paul, when Peter, my disciples, they preach about love, but at the center of ukanyasoteerera pane chinhu chinonzi empathy and compassion. Saka muchinzwa Paul achiti kutenda kusina mabasa kwakafa. Rudo rusina mabasa rwakafa. Haungoti ndinoda pasina zvinoonekwa zverudo rwacho. Panofanira kuita zvinoonekwa zverudo. Haungotaura kuti inini aiwa ndine tsitsi zvikuru sei pasingaonekwe action yetsitsi. Saka rudo rwatakasiyirwa naJesu Kristu, the love that Jesus Christ has gifted us with, is centered on empathy and compassion. Empathy and compassion together kicks us into action, puts us into action. Because one with empathy, when we have love and empathy, we want to put ourselves in the skin of the other person. We want to put ourselves in the skin of the other person, in the shoes of the other person, in the mind of the other person. Then we walk a distance in that state, and then we can act, we can respond. I can tell you that will activate the thing that is called compassion, because you will feel how painful it is. Kana wakamboshayikirwa nemwana, kana wakafirwa nemwana, ukaona mumwe mubereki ari kuita breakdown, you will understand. Nekuti wakafamba, you can actually be in their shoes and skin in that moment, and you can feel the pain. And when you go to them, uchinomubata maoko, uri kucommunicate kwaari zvinhu zvaanonyatsonzwa genuinely, kuti this person has got shared experience, and kuti sorry kwaari kuita, kuti zvinorwadza ndinozviziva, asi Mwari ndiye munyaradzi wedu. They know what they are saying and they can trust you. Empathy and compassion are different from sympathy. Empathy is different from sympathy. Sympathy, I will say it again, I've said it before. With sympathy, you are just looking and expressing how sad or sorry you feel about someone's pain or situation, but you are not in a position to be part of it and to help it. Kana riri dongi, moona zvakazoita dongi zvakazoita dongi riya rakanga radonhera mugomba, vanhu vakarinzwira tsitsi, wakati kurikandira mavhu, kurifushiramo kuti rife zviri nani, rirerukirwe nekurwadziwa. Vanhu vasina empathy vanofunga kuti kufa kuzorora. Aiwa, kana afa azorora, munhu azorora. But vane empathy vanoziva kuti zvinorwadza kuti munhu asvike pakufa, kuti munhu asvike pakusiya vana vake, kana kuti vaning'ina, kana kuti mudzimai wake, zvinorwadza. And they will stand by them family. Vanopinda mugomba mune dongi, kunofila pamwe chete nedongi, and trying together
to get out of that situation. That is empathy and compassion at work. Sympathy is unoziva mumwe munhu unonzwa mumwe munhu achitaura kuti uri kutochema zvako iwo kuti wasiyiwa nebhazi, uri kuchema zvako kuti wasiyiwa nebhazi, zviritori nani iwe because you never know zvinge zvichaitika nebhazi. Yeah, while that is correct, because in other words they are talking about being grateful, but what they are just doing is to try and put a silver lining on a cloud riri kunaya mumwe munhu. Kungonzwira tsitsi. That is what sympathy does. Uri kuchema zvako iwe kuti warambwa nemurume, uritori nani wakatembinga wakaroorwa, kana kuti uri kuchema kuti murume wako iwewe ari kuita zvakati, kana mukadzi wako ari kuita zvakati, utori nani unotori naye mumba kune vamwe wasina. That is sympathy with compassion, with empathy and compassion. They will say, you know what, I have no words to express what you must be going through. It must be very hard. It must be very difficult. And I understand. It is painful. But you know, tell you what, toda kuti tipfugame tinamati. Mwari wanotiitira zvakanaka. Vana chipo zvinobva kuna Mwari. Mukadzi chipo chinobva kuna Jehovha. Murume akanaka anobva kuna Mwari. Kana tikanamata kuna Mwari, ndinoziva kuti Mwari anotinzwa, anotiitira zvakanaka. Kana wachinge wati kwete wariwo Mwari, bva ngazviitwe sekuda kwaMwari. And you know this person is really, really meaning it. Something that you can hear from someone with an empathy is the validation. It is the validation. Masinzwa kana muitirwe zvakanaka nashe. Tasvika pa1 hour. So tinogona kutaura kusvika kwaedza. But rimwe zuva tinoda kuti timboita oh, my clock here is not saying 1 hour, but I think we have been talking for long enough. My time is coming here to 8 o'clock, and I think tataura zvakawanda. Kana paina anenge asina kunzwawo ipapa, ayo tinosangana zvakare musi wechipiri. Kana kuti let's come. You know, let me tell you kuti you come and attend our church services. Our church services, vhangeri ratinoparidza, ivhangeri rehope. Jesus Christ anoti, go and preach good news. Good news, wana baba nana amai, is not about prosperity. Good news is not about the healing of physical body. I have said before, ndikada kuti ndinoda kuita session panapa yekuti vanenge vachida kuprofitwa, uyai tikuprofite. Ndinoprofita. I can prophesy. Kana tikada kuti ngatiite session yekunge tichitaura nendimi, I can speak in tongues. Kana tikada kuti ngatiite session yetinenge tichitaura zviratidzo, I can speak in revelations. Kana tikati ngatitaure zvehope, I am a very prolific dreamer. But Ecclesiastes chapter 1, verse 1 to 2, Solomon, mwana waDhavhidhi, mambo weJerusarema, anoti, hazvina maturo, hazvina maturo, hazvina maturo, zvese hazvina maturo kudzingana nemhepo. It's vanity of vanities. I know we really want to congregate and gather where kwatiri kutaurirwa zvonzi iwewe ndaona uchizowana mukadzi akanaka zvinosvika mheno, kana murume akanaka zvinosvika mheno, ndaona kumberi uko muchizoita mabusiness, ndaona kumberi uko muchizoita chakati, and muchiprofesaiwa kunzi kurwara ikoko kuchapera, kuchapona, kana kuti vanhu vachipromiswa zvimwe zvakasiyana siyana. And that's what we want. But let me tell you, my dear brothers and my dear sisters, all that gospel is not good news.
That gospel is not good news. It is doom news. Because gospel riri kukupromisa zvinhu zvauchasiya. It is gospel that is promising you the things that you are going to leave behind on this planet. The gospel that we try and preach every day, kana tashama muromo, gospel redama rakanaka, good news, nhau dzakanaka. Ndiani asingadi nhau dzekuti ave nemhuri nevana vanokura vachifara kuve vana vemumhuri yekwake, vachinamata Mwari pamwe chete naiye. Idama rakanaka kune mubereki wese ane vana. Idama rakanaka kuna sekuru wese. Idama rakanaka kuna ambuya wese. Idama rakanaka kune munhu wese. Ndiani asingadi kuziva kuti kana tichinge tichiita zvakanaka, tichiitira vanhu zvakanaka. On lot of occasions I have said, chokwadi zvinobatsirei. Just imagine it. How does it help kuti iwewe uneita makununguno emari onza atina we nhengo uya ndimiliyoni yakauya muraini menyu, but mune mumwe munhu anogara muchimukuku, anogara mukamba kakatsveyama kudai so, iwe une mamiliyoni. Uri kuda kunamatirwa kuti uwandudzwe. Soromoni oti auyingwa naMwari, Mwari makaitira baba vangu zvakanaka. Acknowledgement yebasa raMwari. Neniwo honai basa guru randakapiwa. Chandiri kukumbira nekutsvaga, ndiri kungotsvaga chete zano nenjere dzekuti nditungamirire vanhu vamakandiita mutungamiriri kwavari. Mwari anoti nekuda kwekuti hauna kukumbira mari, ndichakupa zvakare neupfumi hwausina kukumbira nezvimwe zvakawanda zvaunga usina kukumbira. It is the love for God, worshiping God, kutsvaga Mwari nemoyo wese nepfungwa dzese nenyama yese nezvese zvako with all your energy, that God will then say, okay, let me tell you right now, ipo pane vanhu vakateerera, the people, you guys who were listening here, uri kutonzwa kuti kwenga pane pain yandauya nayo panapa ndichinzwa, I can't feel it anymore. But hapana amboiswa maoko pamusoro panapa, hapana pambonzi nezita raJesu poreswa. But because you came and sat here to listen to this word with all your mind, body and soul and energy, and you just put yourself in this present moment and said, Mwari, itai kuti shoko iri rindibvise pane kumwe kupwinya ndichienda pane kumwe kupwinya. Mwari wati reward yandakukupa iye zvinezvi ndiye kuti paye penge pachikurwadza pachipora. We don't pray for prosperity. Hatina matire vanhu kuti vapfume. Hatina matire vanhu kuti waite mari, wahwine loto, waite chi. Hatina matire vanhu kuti wapore panyama. Hatina matire vanhu kuti wasafe. Asi tinonamatira kuti vanhu vazive kuti Mwari anofanira kunge achinamatwa, whether tiri mukushaya kana kuti tiri mukuwana, whether we are in good health or in ill health. We just worship God because he is supposed to be worshipped. Ndizvozvo. Kana Mwari wega wati then ngandife, then I welcome death and I don't hold on to life, because in the first place it is not me who gave me life. I found life already in me. So who put life in me? It was not my choice, but it was God. Handi munoziva kuti kune vanhu vanojamba paGolden Bridge muUnited States. Very high up there, Golden Bridge. They jump, hoping to die. But there is a significant number of survivors. There is a significant number of people who have tried to shoot themselves.
and they've survived. There's a lot of people who have taken overdoses wanting to die. They are still alive today. There are people who have tried to drown themselves. They are still alive today. There are people who have tried all sorts of things, thinking they have got the power to control what happens. No, it is God who controls. Can you just make an attempt and God says, okay, this is what you want, or this is, well, anyway, your time was up, so let it be. And you go. Why am I telling you this? I'm telling you this so that you can have hope. Kuti life, we don't hang on to life. We kana nguva yakwana nekuda kwaMwari inenge yakwana tinongoenda. Saka hatizombofa takanamatira kuti munhu asafe. Hatina chiHezekia, chiunhu cheHezekia wekuti Mwari tarirai zvandakaita, zvandakaitira vanhu nemabasa angu, saka ndiwedzerei mazuva. Kufa kupfuma uye kurarama kupfuma. Kutofa zviritori zvakanaka nekuti zvinoita kuti tisangane namuponesi naKristu nekukurumbidza, nekuti zvinonzi watofa nhasi iwe uchiri mupenyu atoo mukuru kwauri, anokutangira pakudzoka kwaKristu. You will never see Christ first, they will see Christ first. So icho inofanira kunge titori nhange mutange kuti Mwari dai nguva dzedu dzaitikwanira tese panguva imwe chete, so that at the sound of the bells we will be there to see Christ together. No inonzi good news here. Evangelist Wangwende, ever smiling. God bless you. Welcome. I can see on Facebook there's quite a few fellas there. Please put the likes. Patrick, put the likes there. Who else am I seeing? Marshall Anesu, Malaik Sipapwana, Mtazu, Ngomongu, Wanamamire, whoever is there, please let us put the likes. TikTokers, let's tap the screen and put the likes. And Facebookers, YouTubers, please, thank you very much. YouTubers, Nasima, Madadisa, Malikes, Trukawona, thank you very kindly. Thank you very kindly. This is the good news. This is the good news. I invite you. We have got Sunday service, which is on Zoom at 10:30. And we also have got Sunday services at Freedom Center. But for the month of June and July, we will not be having services because earmarking going around other places, tichinamata Mwari, tichisimbisana nehama neshamwari. Then August we should be back at Freedom Center again. August, around after mid-August, we'll be back at Freedom Center. But Zoom Sunday 10:30 UK time. Please, you're invited. Check out our statuses on both X. You find us. I post on YouTube. I post on Facebook. I post on Instagram. I post on TikTok. Everywhere we try to reach out to people with good news. Aubvi wakadisappointika. Hatina gospel rekutuka rekudzi unozobva kuchinzi zvine nini nemabasa angu andoita, unobva kuchiti idi nhasi ndatsiurwa, saka kaunhu kangu kandinoita aka nhasi ndaona solution. Because I can tell you guys, there are some people whose behaviors they really would want to change, but they don't know how to. They really want to change, but they don't know how to. I can tell you, give me a shout. I've said to people, I am a jack of all trades, but master to none. Kusangoita professor zvangu kana kusangoita doctor, pamwe ndichazopiwa honorary. But there is a lot of things that I can help you with. Even kucheka loan chai. Ndogona kukubatsira nedambudziko rekucheka loan, tokubatsira kucheka loan. Mwari akuitire zvakanaka. Mwari warare wakakuchengetai usiku hwese. Muitirwe nyasha. Welcome Madam Sango. Mwari wakuitirei zvakanaka. Mwari wakuchengetei nguva dzese. Muitirwe zvakanaka. Kuri kupisa. That's why I am hanging. This is a Thursday jumper.
So ukada uripfeka iri dai ndiri kutodikitira zvimwe zvisingaita, saka tongorisa over the shoulders because it's really hot. It's an identity for Thursday talk. And on Tuesdays, when we do our guided mindfulness meditation, we are doing white. This is to be inclusive because the talk on Thursday is for everyone, whether uri mukristu, uri muhindu, uri muslim, urichi, you will find the word that we share on a Thursday will suit you. Pamamonya ipapo tinotenda it will suit you. Nekuda kuti shoko rakanaka riri universal. Ukaona shoko richingonzi airi ndire mamuslim chete, then harisi good news. Ukaona shoko rako richinzi iriri ndere makristo chete, then harisi good news. Good Jesu akati go ye unto the world. Go ye unto the world. Kureva kuti shoko must be diverse, it must be inclusive, it must be versatile. Shoko rinofanira kuunganidza vanhu, rinofanira kubatanidza vanhu, kwete kupatsanura vanhu. Gospel rinopatsanura vanhu harina kunaka, harina rudo, harina tsitsi, harina nyasha. Gospel rinofanira kuti riunze vanhu pamwe chete. Mwari wakuitire zvakanaka. Toonana mangwana. Those who attend, we have got Bible study also at 7 o'clock UK time. And if you check my statuses, you'll find the link to the Bible study. Bible study, tinenge tichidzidza shoko, tichionesana from different angles, kuti shoko tsamba inomboreva kuti kudii, because dzinonetsa tsamba idzi vadikani, dzinonetsa kunzinzwisisa, but Bible study tinobatsirana, ende panenge pasina zvikunzi aiwa iwo atadza, uyo ndiye anonzi agona manje. Tiri kuonesana from different angles. Munoziva, nofunga makambonzwa rungano rwemapofu about 4 or 5 mapofu akaunzwa nemumwe mambo achida kudzidzisa vanhu how to respect our different opinions and our different perceptions and interpretations of things and so on. Akaunza mapofu, ndokubva aunza nzou. Akati mumwe chete nemumwe chete wenyu ndiri kuda kuti abate, ozotidescribera kuti nzou chii. Mumwe akaenda akanobata gumbo akanomira, mumwe akaenda akanobata muswe akanomirapo, mumwe akaenda akanobata musinga uya akanomirapo, mumwe akaenda akanobata taski akanomirapo, mumwe akaenda akanobata mazinze evayo akanomirapo, mumwe akaenda akanobata dumbu achidai akanomirapo. After wapedza, mambo akachizoti, now tell me, nzou yakaita sei? Akabata muswe, angoti, an elephant is a tiny thing. It has got a very, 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 very small, like, little broom. Mwakati, wow, I've seen duri. Saka nzou inenge duri so. Mwakati, akanobata nepadumbu akati, nzou inenge this drum. Uya akanobata musinga akati, nzou inenge inongori chimwe chinyama chakangoita chirunda chakangorembera. Mwakati, ine mazi, ameno mazi ninge ari andabata rinoita kunge zibhuku sihombe so. Mwakati, nzou yakaoma yachandabata kuita kunge dombo. Ese ari mapofu iwayo ari 6 ari 5 kana kuraudza. Hapana rakatadza kudescribe nzou nekuti ndo zvakaita zvakavaka nzou. They were all correct and they were all wrong. But their descriptions are acceptable based on
their touch, sense of touch, in the absence of sense of sight. Dai wakanzinhuhwidza it's depending nekuti aenda kunonhuhwidza papi. Why am I telling you this? I'm telling you nyaya yekuti gospel ratinoparidza is non-judgmental. For Bible study, we are non-judgmental. We accept one another's opinion and interpretation. Because ndo manzwisisiro ako aunoita nekutenda kwako palevel yauri. Mugoteerera shoko zvarinoita. Anzi vaFarisi nevaSadhusi vachitesta Jesu vakati madzibaba edu tiratidze saini iwewe. Zvikanzi hapana saini yandichakuratidzai kunze kwesaini yakaitwa naJona. Zvikanzi aiwa isu madzibaba edu akaratidzwa saini wakadya mana murenje. Zvikanzi hamutozive madzibaba enyu akadya mana wakafa enda havana kuziva kuti mana yawaidya chii chero mvura yawakanwa havana kuziva kuti irichi. But wakafa wachiti wakanwa mvura padombo. Wakafa wachiti wakadya mana, wakafa wachiti wakadya zvihuta. But Jesu ouya otsanangura iwe nhasi waakuziva kuti mana yakadyiwa yakanga iri chii, mvura yakanwiwa padombo yakanga iri chii, asi akafa kudhara panguva yekufamba kubva wari murenje. They didn't know. So tinovhurirwa. Onzwa zvonzi vana vembwa havasvinure musi mumwe chete. Chirevo chakakurisa ichocho chekuti revelation come. Deuteronomy 29:29, very good reference. Zvatakazarurirwa naMwari tinozvinzwisisa, asati atizururira zvakasiyirwa kuti vana wedu maybe future generation zvigozowanikwa. So hatisi judgmental. Even panapa, you would be really unkind if you were judging me kuti ndinogona kana kuti handigoni. Nekuti uri kundijaja uchisenzesa measure ipi, nekuti inini handina kufanana neuya waunoziva. Tinonzwa vamwe varume vanokombeya mukadzi wake nevamwe vakadzi, kana kuti vakadzi vanokombeya varume wavo nevamwe varume. Partner anokombeya partner yake neimwe, kana kuti kubika kwemukadzi wake, kubika kwemurume, kubika kwemwana wake nekwevamwe. No two people are alike, they are different. Even twins are different. Saka igospel rakanaka rino-encourage your uniqueness, kuti you are unique and what you do is based on your understanding of the gospel and how you interpret. Po ototaura nyaya yekuti pane nguva yemukaka pozoita nguva yemabhonzo. Hanti munoziva izvo. Saka munhu wese ane mufambiro wake waanoita. Haungambofa wakamanikidza mwana ane 7 years kuti akwanise kuita task inoitwa nemunhu ane 50. No, hazviti. Munhu ane 50 anoitawo zvekuma-50, wekuma-20 anoitawo zvekuma-20. Hatingameasure. It's almost like you want to measure the ability yehove nekuti yakugona kukwira mumuti here. Fish do not climb trees. It is lizards, geckos that climb trees, and snakes and birds, they land on trees. But hove uneimezha kugona kwayo nekuswima mumvura. Haungamezhe kugona kweshiri njiwa wada kuifananidza nehove nekuti njiwa yatadza kuswima mumvura. No. So we are experts, we are masters in our own areas, and we respect that, and that is good news. Acceptance. Jesu Kristu akati embrace others. Paul vanyora achiti gamuchirai vamwe sekugamuchirwa kwamakaitwa naKristu. Makandinonga ndiri chigubhu chizere masese, aye nai Mwari musandikanganwe. That is the gospel. So you are welcome. You are welcome. And by the way, if you need one-to-one time to talk about things that zviri kukubata pamoyo in confidence, please direct message us and we will talk about things in confidence. And it's nokubatsira. And ndinoziva kuti munoti muvhangeri zvamunei mataura panapa kapa zvinotorapa moyo
zvinotorapa zvese nepfungwa, zvinotorapa zvese nenyama, zvekuti kubvunza mubvunzo kuseri ukoko kwachangowo chirango, asi irori ramaparidza pano ranzwikwa. Anzwa rekutanga nekupedzisira, akomborerwe naIshe. Zvinonzi kuawanza hakusiriko kuagona, asara anopedzeswa namuponesi wedu. Haleluya. Good night. Munosha